The Zimbabwe Electoral Commission yakabata pamwechete neZANU-PF yobudisa maresults aizikanwa nevanhu kuti apa ZANU-PF yagara yakamahwini maby-elections awa. Panoonekwa kunzi yesterday ma-elections awa ekumarondera pamwechete nekuchiredzi Rural District Council, these elections ZANU-PF awa yakacontesta iri unopposed. Panguva inokushona kunzi papasina kana opposition aiwa candidate yaienda against the ruling party. Sarapita mashoko maresults anobudiswa panguva inoipa subscribe like utamba bell icon. Topinda panapa pahendo mazANU-PF patriots vanobudamira chiri chiredzi RDC by election results. ZANU-PF 1577, opposition 265. Comrade Austin Pikelele is the new councillor. Ndo mashoko anobuda pamaresults ekuchiredzi. Tenda ekumarondera vanobuda panguva ine vachiti chiredzi Rural District Council Ward 4 pana pano anonza maresults amuri kuona in the screen ekumarondera akanzi ZANU-PF ine 928 then independent ine 22 mavotes. Mashoko ari kuda panguva ine ationa maresults ekuchiredzi pamwechete nekumarondera toona kuti kuchiredzi ZANU-PF yakanga yakalida panguva ine 1.577 then kumarondera yakalida ine 928. Mashoko ari kubuda panguva ine ari kunyatsa kuonekwa kunzi aiwa when it comes kuannounce my elections nyika yeZimbabwe people they are tired. Vanhu vaneta vanyatsoziva kuti even tikanocontesta tikanovhota opposition member wedu tikanomusupport akawina, the end result is gonna be recalled. Sezvakangoitika pamaby-elections akuitwa panguva ino uchiona kunzi these are just members vanokunzi vakarekolewa. Kune vamwe vanozikanwa they were fired in the ruling party or vamwe vakafa or something else, but the main idea iri kushandisiwa, the main tool irishandiswa neZANU-PF is to recall ma-opposition candidate. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Bhini yako message medu mafunguro enyu, subscribe or like, chitwa the bell icon.